Tinokuchikamidzai kuchirongwa chedu Amazing Word chatinowana paYouTube channel apo tiri kutaura pamusoro pesaikolojhi nechitendero chedu chechiKristu. Nhasi ndine mapoints anokwana kuita iwo 5 atichange tichikurukura nezvawo. Point yekutanga ndeyekuti zuva nezuva rine zvaro. Zuva nezuva tinokura muchiKristu. Pasi patinomuka kuseni mangwanani, ngatipirei mwoyo yedu, our soul, the body, mind, everything kuna Mwari vatibatsire mukufamba kwatinoita. That way ndo way yatinogona nayo kukura muchiKristu. Tinofana kutanga naMwari misi nenguva, zuva nezuva, ndokuti zvifambe zvakanaka. Shoko raMwari rinodaro mangwanani oga oga tinofana kunge tichiisa miviri yedu, mind yedu, mwoyo yedu kuna Kristu. Ndo chete zvinotipa kuti tikure muchiKristu. Zvinoda kuti tirambe tiine patience nekuzvidzora panyaya idzi, nekuti mweya waMwari unenge uchishanda matiri tichikura zuva nezuva. Point yechipiri ndeyekuti mind ingadhivhelopa zvakanaka sei. Mind inodhivhelopa through labor, kutoshanda chaiko. Any form of labor inotarisirwa naMwari can develop us into better Christians. Tine fourth commandment yoti remember the Sabbath and keep it holy. Inobva yaenderera mberi chikomanda ichiti for 6 days thou shalt labor. Tinofana kushanda. Hatidi kunyeperana vana vaMwari. Mumwe munhu anotokuudza kuti inini hope handidzishaya nekuti kubasa kwandoswera ndinoshanda. Mwiri unoneta, unenge wakudawo nguva yekuzorora. That way tinenge tichiita kuti mind yedu inge ichidhivhelopa zviri nani. Chechipiri ndechekuti patinoshanda paya ropa richimhanya nemwiri wese, ropa rinomhanya even nekubrain. Mune matoxins anodhivhelopa mubrain. Panopinda ropa rakawanda paya they are washed away. Anosukwa matoxins iwaya achiraswa out of the body. Muchiuya chikafu chitsva kuti body iyo kuti mind dzedu dzidhivhelope zviri nani. Hakusi kunyepa. Kune vashandi vanoshanda mabasa akasiyana. Vanotokuudzai kuti kana ndisina kutoshanda iri nguva yeleave pamba panotorwadza. Munhu akasikirwa kuti ashande. Saka kutoshanda labor zvinobva mushoko raMwari can cause our brain to develop zviri. Point number 3 inoti knowledge nescience inofana kuitwa vitalized with the Holy Spirit. Only vanhu vaKristu vanenge vari under the Holy Spirit vanokwanisa kushandisa knowledge to the fullest. Uyezve science dzatinodzidza idzi tikadzi apply muchiKristu we can have a better understanding yekuti zviri kumbofamba sei, zviri kunanga kupi. Ukaona science dzako dzaakupesana neshoko raMwari, know kuti somehow pane kunyeperana kuri kuitwa ipapo, pane deception around. Science dzakakwana dzinowanikwa muBible. Toda kutanga nescience hombe, creation. Creation inotaura muBible kuti everything was created by God and for God. Hapana munhu akacreata kana any being akacreata anything in this world. Everything was created by God and for God. Saka everything chiri pano pasi was created by God. Ukaona science dzakukuudzai kuti there was a sudden boom, chakangoputika kwakatanga kuraramwa, kwatova nechinonzi munhu. No, somewhere pane zviri kuitika nescience idzodzo dzoda kuzama kukunyengera kuti urasike pachiKristu chako. Point number 4 iri kutaura kuti a whole being inofana kuva open towards heavens for healing. Ini pachangu ndinofana kunge ndiri wide open to the heavens ndiwane healing. Tikatarisa kuti Kristu ndiye mupi weupenyu, Kristu ndiye anotipa upenyu. Saka Kristu ndiye anoziva uye ndiye anokwanisa kutisevhisa, kuita revitalize isusu. Saka chakakosha ndechekuti vanotidzidzisa
vanofana kuita wait patiently, earnestly, with very humble hearts, vachitidzidzisa kuti tingamuwana sei Kristu uyu. Munoziva tine mamwe matambudziko atinopindana nawo, atinoshushikana tisisina hope, but Kristu ndiye ega anokwanisa kurapa those dissatisfactions dzinenge dziri patiri. The moment yatinomuwana Kristu, kusagutsikana kwatatiri nako tinokuwana kuchipera, togutsikana nezviripo, togutsikana nezvatinazvo. Tikadaro mind yedu nebody yedu inoita revitalized, tinowane kugwinya pakare, tichitenda nekuva nehope kuti Kristu is in control. Saka only Kristu ndiye anokwanisa kutirapa nekutidzora apo tinenge torwara. Point yedu yekupedzisira, point number 5, inotaura kuti grace haiwanike in a moment. It's an ongoing thing. Inofamba mbichana mbichana tichikura. It needs to be a thing of patience, fortitude and meekness kuti tikwanise kunge tichiwana that type of grace. Chinhu chinouya nekufamba kwemakore tichikura. That is the process of sealing. That character unenge uchidevelopa zuva nezuva, unenge uchisila your destiny. Ndingati ndokutaura kwangu muzuva ranhasi pachirongwa chedu che-Christianity and Psychology. Ndofunga makabatsirikana nemaparts anokwana kuita iwo 4 pataitaura pamusoro pechitendero neChristianity. Ndichakupai samari yezvatakataura kumashure kune avo vanga vasina kuona mavidheos ekumashure kuti taimbotaura nezvekuti kudii. Takataura pamusoro pekuti mind yakakirietwa naMwari, uyezve Mwari ndivo vanoiziva. Tikataura zvekare chechipiri tikati maprinciples epsychology anowanikwa chete mubhaibheri, ndo munowanika maprinciples epsychology. Tikadzidza zvekare kuti mind iri devoted to God, inodevelopa harmoniously naMwari. Tikadzidza kuti science pamusoro peupenyu hwemutende akakwana inowanika zvekare mubhaibheri. Point imwe inotevera inoti tinofana kusaraunda ourselves nepeace. Inova peace inobva only kuna Mwari, hakuna kumwe kwatingawana peace. Chitendero chechiKristu ndicho chinokwanisa kurapa zvirwere zvose, neimwe point zvekare. Kupinda muregion yepeace ndo chimwe chinhu chatakataura zvekare mumaseries apfuura. Zvinotibatsira kana tapinda mumatambudziko. Tikapinda muregion of peace tinodzoka mukushushikana kwepfungwa kwanga kuripo. Tikataura zvekare point yekuti muna Kristu ma-anxieties ese anoitwa dismissed. Tikataura zvekare kuti tinofanira kutraina our soul through discipline. Tinofana kudisciplina our souls through a discipline. Kuzvidisciplina pachedu tinokwanisa kufamba zvakanaka naKristu. Tikadzidza zvekare kuti Kristu ane simba rekusimbisa kana kurestore mind nemwoyo wemunhu. Tikadzidza zvekare kuti either Mwari kana kuti Satani ndiye anenge achikontrola mwoyo nemind yemunhu. Hakuna mumwe anokontrola kunze kwevaviri ivavo. Zvava kwauri kuchuza angakukontrola pavaviri ivavo. Zvikanzi every sin yatinoita cherish inoweaken our character towards God. Tikadzidza zvekare kuti mudzidzisi wepsychology anofanira kuva necharacter yakanaka mukuticha kwake. Tikadzidza zvekare kuti munhu anova a new creature kana Mwari apinda maari. Tikadzidza kuti pane chinhu chakanaka hatiwani chiri wrong. Tikadzidza zvekare kuti only one day per time ratinorarama ndo rinotinangisa mukuponeswa. Hatifambi tichienda mazuva mazhinji kama panzvimbo 1, tinoenda 1 1. Tikadzidza kuti
Mind yemunhu inodhivhelopa through labor. You cannot develop without being always being in labor. That's how our mind develops. Zvikanzi nepoint imwe yacho knowledge nescience zvinofanira kuitwa vitalized naHoly Spirit kuti zvimake sense. Tikadzidza zvekare kuti the whole being yemunhu inoitwa open to the healing agencies of the heaven. Poindi yekupedzisira tikadzidza kuti grace haingouyi nezuva rimwe chete. Ndo mapoints anga ari mumaseries edu eChristianity and Psychology. I hope mabatsirika. Musakanganwe kusubscriber. Ndinodawo masubscribers akawandawo nekulaikawo so that YouTube inorizoitawo zviri pamusoro ichizopawo vamwe kuti vaone nekusheyawo nevamwe kuti vasanganewo nemashoko akanaka. Musakanganwewo kune vaya vane mibvunzo kana vasina kuzwisisa kana vane zvavanoda kucontributa kana kugadzirisawo pane zvandanga ndichishuta izvi. Zvinotibatsirawo kukura muchitendero. Ndinotodawo kuparidzirawo neni tisingakanganwewo kuti mundiisirewo munamato. Ibasa raMwari. Ndinodawo munamato yenyu neniwo ndichinamata nekoko Mwari vanokomborera. Zita rangu ndinonzi Tendai Julius. Ngatisanganei muzvikamu zvinotevera.